Mumwe murakashi wavaED ane mukurumbira munyika anozikanwa nekuti Matigari pasocial media ashaura mabhanga emuZimbabwe achiti anonyanya kuita umbavha. Awasapinda mashoko ataugwa panapa aiwa muna Chifumura wa ZANU-PF ndopano kuti bva subscribe like utina on the bell icon. Saka anonyanyora achiti anoti mabhanga emuZimbabwe abatsire makastoma awo achikurudzira zvara zvemuZimbabwe kuti zvisasiye mari dzazvo imomo. Sabc Bank Zimbabwe inoita mari ichibira vatengi vayo vanobvisa maakaundi ese nemhando dzese dzemubhadharo. Mazim Banks haana pundutso kune vatengi vavo. Aya ndiwo maitiro aanoita mamiriyoni profiti. Kuba kusingagumi usambosiya mari ikoko, anonyora Matigari. Saka ndo mashoko anachisiwa panapa naMatigari. Awa Matigari anozikanwa kuti aiwa ndiye munhu weZANU-PF kana kuti ndivo kana varwiri kana vanomiririra ZANU-PF ari achitaura mashoko kuti aiwa muri Zimbabwe musatombono mari yenyu kubank kana kuti unoisa ma-US dollars enyu kumwe mabank accounts. Noda kuti ari kuti aiwa mabank emuZimbabwe haana tsitsi nokuti anobira vanhu mari obva vaita $1,000,000 dollars profit pamusoro pazvo but achibira vanhu siri pamutemo. Ndo mashoko aitaurwa naMatigari aya auya akaposta pasocial media yendo yake. Chimotudzai mafunguro enyu noti kudii pamusoro pemashoko ake. Aiwa pinenge comment section medu saka kana kusubscribe kulike channel tina on the bell icon.